Kasukwire akambozvitaura aiwa painterview neHSTV achiti zvinenge zvagadzikwa nemaWar veterans vakauya vakaagira kuti izvi ndo zvakuitika, ndo zvinotoitika munyika yeZimbabwe. Akauya akatsanangura akati maWar veterans ndo vanhu vari very powerful munyika yeZimbabwe. Sanapinda mashoko ari kubuda panguva ino achionekwa kunzi maWar veterans aiwa abva aita a battlefield in ZANU-PF succession struggle. Nokuti mbosubscriber volaika putting on the bell icon tibia panapa munhu umobudanirwa kuchidzi a fierce power struggle is unfolding within Zimbabwe's ruling ZANU-PF party between President Emmerson Mnangagwa and Vice President Chiwenga, with war veterans emerging as a crucial battleground, revered for their role in the liberation struggle. The war veterans hold significant political sway. Chiwenga seeking to block Mnangagwa from extending his presidency beyond 2028. He has mobilized support from this group, openly accusing Mnangagwa of presiding over a corrupt, nepotistic regime. The war veterans' symbolic and political legitimacy makes their allegiance vital for either faction's dominance. Thomas Karuda Pankwa in Kunzi Aiwa, battleground iri kuitika with the ruling party ZANU-PF. Aiwa iri kunzi maWar veterans. Mafights avari kuita panguva ino atona kuti aiwa kutanga kwegore rinori General Chiwenga vakapresenta over panguva ino vakati in the public vakadeclare kuti zvikananda zvauraya nyika tikaona vachiwana support yakanyanyisa. Nawo tinoona kuti mutungamiri wenyika nemaprograms aari kuita ndeyekubaya back these war veterans. Vatona kuti vipi konza nochungana napo mushogesa ndo vari kuonekwa kuti ndo vakalida, ndo vari kuzama kuda kubvisa zvigananda munyika yeZimbabwe. Mbotidza mafunguro enyu mboti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Bvira comment section medu mafunguro enyu. Subscribe, like, hit on the bell icon.